Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Kopi. Shua manga kuri kwenye wanu yuko unza kwa Bikita. Niwe kopi zwe. Kwa kutu. Niwa kutu. Nimuchi pamuno mduna. Matangi kwa sini wapa kwa kutu ni Bikita. Hai. Mutupo ndiyani kwa? Madhuwe chishongo tembo busy. Oh, nyatso vilikiza yutara mutupo mati mutupo ndiyani. Madhuwe chishongo mambreke wana chimama mabanzi. Wanogara nekurarama nemweya werunyararo. Pawatsika pese panotinhira. Kana wakosora zvinoti mbweke. Zvese. Handiti muri kuona mumapezera kudete baba. Pamati paya munogara nemweya werunyararo mamuchinyika. Pamati paya kana akakosora zvinoti mbweke zvese ndo zvamunoita. Sei. Manyatso zvitaurira mega kumamuchiita kunge makanaka. Mukati zvitsi zvinorara pasi kuti mbweke. Ndo zvamunoita munozora madhuzhu vamweni. Kwazvo bebe. Hanzi zvinoti mbweke zvese manyatsonzwa ere zvazakwana. Ndati vana chimama mabanzi. Vakakosora zvinoita se. Zvinoti kuti kuvanhu zvimabanzi kuwanda kwaro. Zvimabanzi zvinoiwa. Ema hamusi kutonzwa kuti kutaura kwenyu chako kuti kutoziva kuti hamugona kunyarara. Kune mwera tembo akanyarara makamuwanipi. Anofunga wanini. Nimatambira kuita imwe baba. Pamusha utsvawa watanga kusvika. Wanzwa chimaba mabati. Vakomana rudzi urwu. Maringa ave nemi. Vane mweya utaura kunyimwa. Mufaro. Taracha njani bai. Amuchadi. Ndatotanga kunzwa iyi. Akora. Tafara ndongoziva yamatwi. Ndo ira shumba. Ishumba chiti. Hatisi vana murambo yesu. Shumba chete. Iyo chaidawo. Tikaudza chidawo chawanitisa. Ndokuzomhanyana. Nekuti yagara inyama dzedu idzi. Yakare. Mhanya chaiko kubuda vachimhanya. Mabhanzi ava vari kutaura. Todya zvose zvine zviri mudumbu. Amati ndakutofa nekuseka matinakidza. Nayo mati. Zvakaoma kukurukura nengawapodziwa shumba. Ukanyatsoswedera navo padywani ivava. Akukurukura. Kuona uchiri kukurukura. Wakapotsiwa. Kana wakanyatsobata kudai. Hautauri futi munyara. Nonga ungokuzorera musoro semakuri. Amadwe. Matare arikuitwa. Zvamunoziva munoti hongo. Zvamusingazivi munoti kwete. Asi nguva yekubvunza nekupindura nekuzotsanangura muchaipiwa. Apa ihongo nekwete. Amadwe makambofambawo here mukati menzvimbo dzematare. Zvinonzi hongo. Zvino mukufamba kwenyu nzvimbo dzematare kuna akakuudza here kuti pamugere mune muchembere nemagaradzi vagere pamuri? Handina sindakaudzwa kuchechi. Hamusi kuudzwa. Kuudzwa chero benzi rinogona kusangana newe panzira zvinodini? Ndinokuudza. Chero kune vanonamata vangochena vanogona kukuudza. Chero kune vanongengeredza vaya vane machechi avo nemabhaibhori akakura kudai vanogona kudini? Chero isu tinogona kukuudzai, asi ndiri kutaurira kuti mune muchembere andiri kuona ari pamuri nemagaradzi vari pai. Zvokuti dzimweni nenguva mune makopi amunopota muchiratidzwa usiku makarara. Anotoitika. Hapana chinonzvengana kana chinozouya kumberi kwenyu musina kuchiziva. Asi kubanze kungoti muchembero wacho akagarawo pane nharo dzine humwe.
aya pana chinogona kuzadziswa chinogona kuitika pamuri ipapa kungozvinzwa muchiinda nekuti chinokuitai kuti kana muchinge maakunobatsirwa munoti mukapinda mukunobatsirwa nguva diki diki maramwa maakumukuva kubatsirwa kuya hakuna kupera kwazvazoenda hapana magara kunguva matsvaga pamwe vamadwe vanofamba ndatemi amadwe aiwa tsoka dzisingaperi dziperi kutsoka zvinhu dzakapiwa naMwari dzinopera unofamba kusvika paunoda unozomboona dzaputika chete ndopaunozogara pasi zvino nhaye madoi mukati mekurarama kwenyu hamuna chamunobata nemaoko chinoendeka mukachibata mukati memaoko enyu chinoparara chamunenge makafunga kuda kuita chisina kuzadzisika panogona kusimuka dambudziko mukati memhuri yekwenyu kana mukati memba yekwenyu inosvikobvuta chamunenge makatambira mukati memaoko zvobva zvapera zvakadaro muchiitazve zvakare zvingodzokorodza zvakadaro uyezve mune jambwa rekupomerwa mhaka dzamunenge musina kubara uyezve chero zvinobva zvatowandisa mukati memusha wenyu anenge amadweni muna ana soro jena vanera vakabata mukati memusha zvokuti vanasikana vagone kuvaka misha yekuti vanoita chimwai kana kuti vagochemberera imomo uyezve hamugoni kuchengetika chero nehama chero nepweri chaidzo vanokusemai vanokufuratidzai vachikunongedzai mazwi nemashoko akasiyana siyana munogara hongu muine misodzi mukati mematama ekwenyu nekuda kwematambudziko amunenge muchisangana nawo kuti hamuna anokutarirai kana wamunoenda mukanoudza nhamo anokunzwai kana wekuti nhasi unoti kati ngatifambe anofamba nemi kwete vanenge vachiti zvionere kwai haita chake ndihombarume asi imi mune dambudziko ramunenge muchisangana naro mukati mekurarama nhasi uno muri kungodzungaira zvenyu nedzimba hwasi makombo enyu nemaoko akaiswa ngetani zvenire kutaurirai kuti hamuna kwamunoenda hamuna kwamuri kuenda iri mabadzi masango enyu akasviba kuti tsva hapana mwenjewo masango amunorarama mungaite chino nechino asi kwete ndodo kubvunza zvangu kuti makaita vana here nemurume umwe chete amadoi maita mwana nemurume umwe chete murume yaripi ari kuUMP kuzumba kana papfungwa kunowa kumusha kwandabere kwandakurira ndokwari ari kuitei ana chairo charandingati iri but anoti ndikamusiya achita zvekuwaka akuita zvegoridhe zvekuchera maini akuita zvekuchera munodiwa here mukati memusha wekwake kwete sei musingadiwi ndisati ndanyatsoziva nokuti takatobvako ende mubva mamuudza kuti murume wenyu pakufamba pakubatirwa kwake kana pakubata basa rake remaoko ngaashandisewo musika vanhu nematare chete ngasapinda mudzenganga pfungwa dzine murume wenyu ndedzekuti zvifambe muchimuchi nekukurumidza mheno kana akambokuudzai akutoziva chero kubva ndichiriko kutozvisiya kuti ndo zvaari kana kuti zvaanoita kubva ndichiri mumusha anoda gwati nekukurumidza nekuromba zvakanyanyisa haadi pfuma inouya nemidzimu kana namusika vanhu kwete zvimwe zvacho muzokuruma tine urombo zvimwe zvacho zvakatoitika kare kare asi nanhasi haasati aguma achiri kuramba badzi achidini achienda mberi pfuma inonaka kuya shumba ngeinobva kumidzimu yako neinobva kumusika vanhu ndoyega inotendera kuti wakwiri itya iyi inozoya nenhongwa mangwana yekuti nhasi wanakirwa nayo mangwana wakunzi wakayamana ndiwe mangwana wakunzi mbuya wakafa ndiwe mangwana wakunzi mwana achirema ndiwe inonakidza here pfuma iyo hainakidzi muri kuzvizwa kuya murume wenyu mutsori ndichakwanisa nokuti ndakure naye uye ndendegana mhaka nekuti zvaari kuita hazvifadze nyika dzimu ichokwadi chero neni pachangu chero imi zvipfeko zvakatoenda kare zvakawandisa zvikapera kare kurarama kwenyu kwamuri kuita yenyasha hapada ameni mubatsiridzwe chaizvo chaizvo kana achizviitira zvinhu zvake azviitire iye kwete kuzobatanidza mutorwa
sezvo makabatanidzwa kare. Hazvina kumira zvakanaka. Kubva kumhuri kwacho kusvika kwaari, musha wacho iwoyo wese ndiwo mukamuchidzana so ndozvavanoimba mukati memushuyo kwavo, kuti tikangodai tikaidzira nezvizvi ndizvozvo uyo aitoda kunzi aroye. Ukasvika musha mewanhu here dzavakamira hanzi kwainivimira. Zvino uyo akati kwangu musha hakuitwi izvozvo, saka vakatadza kuwirirana mumusha umu. Vakatadza kuti vamwe vaimudzani muromo yavo kudai iyi miromo iyi kunyatsotaura mbune kunga ari kutaura kuti tapedza kubika sadza ikei sadza mune nzara, uchitaura nyaya yehuroi kuita dambe nenyaya yehuroi kuti ngatiite zvakati wakasangana nazvo mumusha mawakapinda meko wakasangana unorwa dai maisamudzwa vanhu dai vadzokerana kubva kuti musikana mukomana mumwe unororwa nekumwe mumwe enda kunorora kumwe, dai zvaidzi zvaichinjanwa zvaibvira kutangidza pacho cheko, nekuti zvandiri kuona mudzimba umu zvaipangidzana. Hama turi makaitirwa zvizhinji mukati memusha zvakakurisa, nanhasi munorwadziwa nazvo kwakasvika mukutotogwa mukadzi asiri imimi ane shavi rakafanana nezvimusha muroi chaichai n'anga habvi anopinda pesa anobata ende ane chiwindi chakafanana nechemurume wake. Zvino kuti vaita vaviri vane unhwani wakafanana, imi ndobva manakurirwa, asi musazvicheme. Musazvicheme, tendai mudzimai nyaka kupurisai munyatwa. Musanyanya kuzvichema henye kuti ndobvarozodaiwo ndopa yakakupurisai munyatwa. Nekuti nyatwa yamaa muchazosangana naye ndeyekuti nesu taizongonzwa kunzi kwakati kune nhamo, asi kuti tizive kuti munhu wacho afa ndiani taizongonzwawo ngonzi kune nhamo. Munosvika pakuwengwa nemurume zvekusvika pakunzi mirai ndikupei mukadzi. Ndiye anoita kuti kana ndakuda kushandisa zvinhu zvangu ashandi. Wezvitaura izvozvo zvaiitika ini ngokuudza yangu zvandiri kuona kutaurawo hapana kana izwi rimwe riri kupesana nezvitiko zvakaita. dambudziko ambuya, asi vakuru vanotadza kuna chisingaperi. Mumusha make makaoma, kwakutiwo kwenyuka makabva uko. Ana soro chena yomukati memusha wenyu. Mune dzimwe nguva dzekutorota hope muchitange mune munhurume musina. Kakawanda. Mune nguva dzekuti munonzwa kufamba kumusana kwenyuko. Kakawanda. Pamwe chete nemudumbu. Izvozvo. Mungu manzwa dzimwe nguva munenge muchitonzwa nedzungu. Soro wacho haunyarari. Padiki unenge uchingotema. Pamwe chete nemakumbo iwaya.
asi vanhu vanokuonai vanenge vachiti mukadzi uyu akazvisimbirawo zvake asi wana soro jena vemukati memusha wenyu vane mabatiro avo avanoitoi mukati memusha wavo nevana vavo uyezve vanhu vemumusha menyama vade kuvaka marenda angosimudza musoro kuitaura nyaya yobho hakuna munhu kuparara kwejaveka chanetsa chii vanhu vamwari kuti tingoti tisunungure mhuri dzedu mangwana ndo dzinotichengeta mangwana unotuma ndichererewo mvura mangwana aiwa ndodawo mhodzi dzekuti ndimwe piyo yangu yakakwira chii chinonetsa vanhu vanayo shanje nekuda chii chinombonyatsonetsa vanhu chaizvo shanje nekuda maka ndiri kuringidza zvangu pano musha wako iwewe musha wakapatsanuka kudai kune rimwe rutivi rwebarika koita rimwe rutivi rusiri rwebarika asi kune rutivi rwebarika edzodzo muzvikoro andina kunzwa hanzi kumba kune barika aiwa ndo kune dzodzo rese vamwe vangazopindawo zvavo asi wakafana nerinda richifamba musha wako waunogara mwanangu unomboona here kuti unoshanyirwa nekuti ndiri kunzwa kana kitsi dzinochema pamusha usiku ndoona zvangu kana kunzwa mazizi chaiwo achichema usiku munoti maiko aya zviremwaremwa pamusha ipapo mitsindo inoitika ipapo kutaura kwevanhu kuseka kwevanhu vakarara matsikirira uchitsikirwa wakarara musha wako wakafumuka muzukuru chero anda kudzidzira kuro yaanotangira poi nepao chero nepwere chaiyo inonanga ipapo asi chandinoziva hakuna muroyeyo parutivi anotanga kuroya munazeri hama yake pasina hama yako yapindira weropa rako chaiyo ndiye anotanga atungamira mberi kuti ngatifambei takadai ndiye anozvikovhura mukova chero musi waunofa ukanzi muro yaakuda kukudya chero waurayiwa nani wotoziva kuti hama yako ndo yekutanga ino yachikokorodza masaviri yosvika kuti handei yotora shangu ndiyo inovhura yavhura yopinda yotora zvainoda kuzoti vamasaviri achipinda ino izvozvo haisi sokoroti vamwana hari vese ndo zvavari zvira kuti mungova munomu kana muda kupindwa mototanga hama yeomwe ndiyo inodii inopinda yapinda ndiyo inoziva kuti ndofamba nepapo yochizovhurira vamwe kuti chiuyai chero nevatorwa nevatorwa chero nevavakidzani vaunogara navo mwanangu havakudi vamwe vanokusekerera zvinoerema pamatamapo wati vakuru vanotaura kuti zvinoerema ndinosekerera neakamuvenga asi hondo yaunotosangana naye mwanangu iwo waita mucheche pairi iwo mupe vanhu vanongoona kungwara kudai vakati uri mutsvene asi aiwa wapedzwa nimwe ungoti ndako mwari nevanzemu chikuru kufema asi upenyu hapana ndipe yako mvura ini pangoda mwari mibvunzo yangu ndichatangira pekuti ndichatanga nekusabvunza asi pari panyaya yandafambira nyaya yandafambira ine ndeyababa wangu baba wangu wakaenda kuhondo kutaura kwaita mai vanoti iwo baba wakapedzera kundiona inini ndine mwedzi umwe chete kuberekwa ndichivhunda kuhondo saka waenda kuhondo havana kuzodzoka ndichirarama ndichikura ndakasvika pekutaura nababa baba wainditi inini ndoda kuti ufambire mari yangu saka nani chakati siyei zera mhendo yangu yaive yekuti ihongu baba zvamataura ndazvinzwa asi kuti ndizvitangire kwekutangira handina kwandoziva makore afamba vakanditi ndoda kuti udye madikita rangu ndikati baba zvamunotaura ndikuzvinzwa asi handina ruzivo dai maenda kuna vanhu vakuru zvikachinzi iwewe ndiwe mwana wangu wandoda kuti udye mari iyoyo kufamba kwemazuva kechitatu ndokubva wati muka nditaure newe ungazoti uri kurota ndakamuka ndikagara zvandikaita zvinezvi vakati ndati ndoda kuti udye mari yangu ndikati hongu baba ndazvinzwa asi makundinetsa ini ndaizwa izwi asi ndichitaura nemurume wangu sekutaura kwandiri kuita izvezvi saka vakati ndakunetsa asi ndati ndoda kuti udye mari
haufaniri kudya dikita nyuwani tsaro risati rapera. Ndikati munorevei? Hanzi kushanda kwandikaita ndaishandira iwewe, asi kubva nhasi kana ukashanda zvinenge hauna mari yaunokwanisa kudya yako iwewe yangu inini usati waidya. Ndakamboshinga ndakatanga kutukirira inini pachezvangu. Baba vakati ndoda kuti uzvizive kuti ndikutaura newe kana kuti iwe utaura neni baba vako uchaziva nemucherekedzo uyu. Toda kukuridzira pfuti yandaishandisa kubasa. Baba vangu vangu ari mucomrade. Kwakarira pfuti kanokwana kuita katatu ndakagara. Zvekuti ndakakwakuka. Pfuti dzadzina kuperera ipapo. Ndoimba kuti ndakaita dzinenge 5 years. Pfuti dzichirira chero nguva. Chero kana masikati ndiri kufamba ndiri kuitei. Tinorangarira 2012 or 13 kana sinonyanya kukanganisa. Ndiri kuno umwe mai ndisingambozivi kuti mai muofeti. Saka ndainoti ndikagara sezvandikaita zvinezvi ndaingorega nangoti kwakuka kusoni ndichinzwa pfuti idzodzi dzichirira. Saka mai uyu akasvika pekuzviona nekunzwisisa kuti pane zviri kuitika pandiri, asi ndisati ndavatsanangurira dambudziko rangu. Vakati iwe muupenyu hwako une dambudziko rei? Ndati hapana, ndokufa ndagara zvinenge zve1 hour. Pfa ndati nai mama ndokumbirawo kuvhunza. Kunoku kunoitwa kune nzvimbo here unotrainwa masoja. Zvakachinzi kwete, uku kwanga kusiri kurota. Zvakachinzi kwete. Vakati nei? Ndikati kubva kuseni kusvika izvozvo dzakuma 11 ndiri kungonzwa pfuti kurira. Saka ndafunza kuti vamwe hamene kunotrainwa masoja. Zvakachinzi ayo kana kunoridzwa pfuti hakuna. Ndati wo. Ndobva wakazondigarisa pasi wakandibvunzurudza. Ndikavatsanangurira dambudziko rababa vangu kubva ndichiri mudiki kusvika ndikure. Saka kubva ipapo kusvikira nandibve pamurume kusvikira naizvozvi kugara kwandikaita panapa. Muchindiona ndasvika pano upenyu hwangu hwakasunga kurema, handizivi ndorema kufananidza nei. Shuwa matare yangu ari kutaura. Asi ndina mwari zviriko. 2023 ndakati ndiri kuBotswana. Mari? Ndakati ndiri kuBotswana ndakamira ndiri kubasa. Ndakangonzwa izwi richinditi wamunhu mukuru wakura. Saka ndakabata foni yangu ndiyo iyi. Ndakangoerekana ndapa YouTube pandikaona vematare. 2024 okufa ndauya kuno muna December. Asi ndichishanda kwetu yezidzo dzandakandashandikana nacho kana chimwe chete. Ndakamboshanda kuSouth Africa kubva 2014 kusvika 2021. Handina kana chandikauya nacho chekuti ndingatarisana nhasi uno kuti ichi ndo chandakabva nacho kuSouth. Ndatiwa ndatenga kana masokisi manyowani ndosvika ndorongedza mumba unouya wachiba. Ndatenga marata mairi matatu ndikuti ndiri fuwe imba yangu wanouya wachiba. Ndatitoro munhu chiwo chengeto imba yangu ndonoshawa zvimwe ndiwedzere apa ari kusara achiba. Handina kana chandinoti ichi. Zvekuti kana ndikakuratidze vhidhiyo remumba mandinogara. Ndakatora mumba mangu zvamuri. Anouya kukwereta, anouya kutora chinhu chandinenge ndichiti ichi ndo changu chandasara nacho mumba muno. Anotora achita kudzosa adzose. Mumwe anongosvika achingotakura woenda. Dzingave hama watorwa wanani. Kozoti kumurume. Pane murume aba pane nyaya yakakurisa. Ndakaroorwa 1993. Ndaroorwa kubva zuva randatizira iroro. 1993. Nematatu. Imitaura yenyu avanenge vachitirira sekuru taura izvi. Saka 1993 yendichitizira ndakatanga kusangana ndambudziko kubva musi iwoyo kunosvika 2006 ndichibuda mumushomo. Matambudziko yanga akakamira so. Murume wangu aitaura nyaya yekudiuraya. Pekutanga chaiko akada kudiuraya nebanga.
nechipikiri. Akatora chipikiri akachirovera musoro mangu. Ndakagara zvangoita zvinezvi. Akanditi iwe ndoda kuti ukumbire kuwadzimu wako, kuna sekuru wako, kuna baba wababa nekuna baba wangu, kuti vese vakapera nekupondwa vakafira muhondo. Saka iwe chitaura kuwadzimu wako kuti wakuuyawo nekupondwa. So ndakangoti iwe wataura zvawataura zvaita. Wadzimu wangu waita se wazvinzwa iwe chingoita basa rako. Asi ndine kunzwa kwandaita mazwi munzeve dzangu riri izwi rinondiudza zvokuita kana ndasangana nematambudziko yerufu chero nzvimbo. Saka nguva idzodzo ndopandikati zvese wapedza, ndopakachitora banga, akatangotora chipikiri varovera musoro, chakangoita ronda hachina kunyanya kudzika. Ndobva ati handikukunzwira tsitsi, saka ndakuda kukuuraya nebanga. Vatora banga ndokufa akasika kundidzvinyange panapa, hanozokanda banga repahuro panapa, ndokufa ndangomubvisa ruoko. Ndobva ati oraiti wariona kudoka kwarinera nhasi, asi ramangwana kuriona kubuda kwaro unondibvunza. Handina chandikadaira, mazuva nemakore achifamba aingononditaura nyaya yekundiuraya. Akaona kuti zvekuchiti achindiuraya nemaoko akundikana, ndopa akatanga kuenda kun'anga nedzin'anga mhando nemhando dzin'anga dzekuda kuparadza upenyu hwangu. Chakazoitika ndechekuti inini mukurarama kwangu ndorarama nenyasha dzekunamata, ndainamata zvinenge zvandiremera zvese. Saka akazosvika pekutaura kuti uri kuona mushonga ndandichida kukuuraya, handina kubvunza zvakawanda. Pane imwe ishu yakazoitika, akati aenda kumba kwen'anga iri kumaraini kwedu, ndofa agadzira meni yekuti andiuraise inini mwana wangu ndandane mwana wani. Saka paakagadzira n'anga ipa ikagadzira mushonga ikaseta meni dzokwana kuita nacho 2 dzakauya kwandiri, 1 yakanopisa imba yacho yen'anga ikabva yatsva ipapo. Saka iye akabva atiza, ndobva yabva ataura zvikachinzoenda ndaenda kun'anga inonzi Kwani akataura nezita. Saka tagadzira so meni 2 dzauya kwauri, asi 1 yapisa imba yen'anga. Saka adaro ndikati chinangwa chako ndechei chekuti undiuraye, zvikachinzi ndingunzwa kukuuraya, hazvinopera ipapo. Akaenda kunotsvaga kugadzira nyoka dzakawanda munguva dzakawanda dzakasiyana siyana, akapesera ataura nemuromo wake zvekare. Akazogadzira imwe akaisa pachivanze yandakauraya yanga yakareba zvokudarika ine zvekuti kana ndikasimudza neruoko rangu kudaiswedza meno ndaive ndiri mupfupi, asi ndakaiuraya nemvura inopisa, akapfunduka nazvo. Akazotora mimwe mishonga yanga ya 2003-4 ipapapo, akati uri kuona mishonga yesei ndaida kukuuraya. Ndakaenda kun'anga nekuda kwekuti ndokuda kuti ndikakuuraya ndosara ndisina mukadzi, ndoroora umwe mukadzi, ndochinangwa changu pachiri. Ndatiora hiti mishonga isi akaiunganidza apa, ndikati wapedza zvako kuuya neiwe yawauya naye, asi wasiya mimwe, kana iwe uine nharo ndokuti handi apa nepapa. Akatai ndangoti iwe chete ndiye ndichida kukuuraya izvezvizvi. Mushure mekunge ndabata mumwe mushonga pamusoro pedangare huku waida kundiuraya zvekare, tingati yanga iri nyanga kana kuti itori nyanga nekuti nanhasi iripo, zvese izvo zvikapfuura. Akaenda kun'anga imwe zvekare, ndoimboti yanga yaichi7, akatora mushonga uyu, akatora marara yemumba nezvipfeko zvangu nevhudzi rangu riri musoro nerakawanzika neremuhapwa. So abata ndakarara. Saka aita saizvozvo, obva atora mushonga uyoyo osungira papfundo uine nyimo yanga kakangwa divi rimwe chete netsono yandikaona yanga iripo yepamushini yekusondesa iyayi. Saka zvaita saizvozvo, iye akauya akandibvunza akati iwe ndozoti unonamata Mwari, asi unozviziva here kuti akanditi Satani naMwari mukuru ndiani? Ndikati nini Mwari ndiye mukuru, zvikachinzi hakuna. Ndikati sei? Zvikanzi unozviziva here kuti kune n'anga dzinoziva mushonga unouraya munhu within 3 seconds munhu anenge afa? Ndikati hakuna zvakadaro. Apo zvichireva kuti iye mushonga wakanga nawo watsvage uyu aida kundiuraya inini. Saka zvaita saizvozvo takabatana bheji mumaoko, ndikati akanditi ndikukupa 2 weeks dzekurarama, ine ndikati ndikukuwedzera mamwe masvondo 2 ekurarama. Ukakwana mwedzi wakapfuura tikapinda mune wechipiri. Saka tapinda mune wechipiri ndakamuyeuchidza ndikati iwe mushonga wako n'anga yako ikakangamwa kundiuraya,
zvakachinzi hazviti n'anga nombokangamwa kukuvura asi yakati iwewe pauri ipapapo pane zvaida kusvika pauri asi hazvisina kuzosvika ndikati iwo ukachirekedza shoko rako rinotaura kuti pane zvaida kusvika sa zvinozosvika inende wemba nezita raMwari saka chikazoitika tichipedza kutaura mashoko iwayo shoko riye rakauya zvekare rikanditi chienda unobvisa zvinhu zvanga uchida kukuvura pano pandakazoona mushonga iwoyo ndikaubata mumaoko mangu kureva kuti nanhasi arimo ndakati rimwe zuva shoko rikauya mandiri rikati uri kuzvisera kuti vana vako vanobiwa nemadzura mumwe asi nenguva dza 12 o'clock kumausiku pinda mumba uone kuti mumba mako mune mukicheni ndakapinda mumba shuwa ndakaona dhoo rakazuruka asi ndakaona rima muri mumba imomo ndakaona chimunhu chaive chiri chipfupi chakadaiso mumaoko chichiuya kwandiri kuratidza kuti chikisidzira kuti ndisapinde mumba imomo shuwa ndakapinda nenharo ndakaona mine pupu amene ndichiti chinongoti pupu neweti so ndakatanga kutsika nekunoko ndichida kuti ndisududze tsoka ndokufa ndatsika nekuno uko riri gumbo rimwe chete iroro ndopandikabuda kunotora rambe ndapinda mumba ndopandikazoona pupu iyoyo neweti ichitoyerera ichienda kumusoro kwanga kuine wana saka nyaya ikazoitika ndeyekuti ndichimutsa murume uyu kuti uyoone zviri muno akatanga kushaudha vana ndikati kwete tora chikorobho kuti ndibvise chikamu ichocho ndikaenda kunokanda panze chakandinetsa kusvika nanhasi chikorobho changu ichocho nepupu yacho zvese handina kuzombozviona kuti zvakaendepi takazomboona zvidhoma zvekuma7 zvidhoma ndikazviona kakawanda ngangoti kana tichitaura matarimoti idambi chizvinzwirai zvananjimboudza zvimweni wake zviya takabva pazvidhoma kufa ndaona nyanga yaida kurova inini yaidonedza ropa nyanga yandakaona pamusoro pedanga rehuku ikazoenda kunorova mwana wangu inini angari wenamba 3 mwana chikazoitika ndechekuti pakumuraya kwakaita akagadzira iri nyoka ndeakakanda akamukandira mujira anga chine madays asati akwanisa 7 days so akanda kudaro nyoka yamuruma ndokufa yaenda ina handakuziva nokukasika izwi rakazouya papera 4 days richiti mwana wako haachararama nokuda kwekuti arumwa nekarombo saka atokanganisika asi achaparara nezuva rechinomwe zuva rechinomwe kuma 3 o'clock izwi riri rakauya richiti mwana wako asara nemaminutes chienda unomutarisa ndichimutarisa nguva dzandakangomutarisa kudai mwana achinyarara zvabva zvapfuura izvozvo ndokufa ndatomwe mwana wechi4 akakanda nyokazve yokuti irume mwana iyeye saka akanda nyoka iyi pakati paikada kuti ipinde mujira ranga ndakaputira mwana kuri kuti anga asati akwanisa 2 weeks saka ndokufa yafamba inini pana apa ndokufa ndanzimuka ukasumudza mwana wako saka pandikasumudza mwana ikabva yadonha pasi ndokufa yapinda pasi pejira rakasara ranga rakararira mwana zvikachinzi nyoka inge ichida kuruma futi mwana yekuti afe saka inini ndichimudza akangoti siyana naye asi chakazondinetsa kunze kuchiedza apa panga pari pakati peusiku kunze kwaedza takamukira kunorima mwana akangozochema kahwanongoti we ndichienda kunomutora ndakangomusvikira akashama akangowindura maziso asati anyatsokwanisa 2 weeks saka zvadare zvinhu ndakangotora mwana vandamukuchira vandabuda naye panze vandamuudza murume akati ndonomudzosera mumba uye tiite zvekurima ndikati hakune zvakadaro ndakaita naro mwana uyu akazoraramira kwemukoma wababa wake 2 weeks dzakwana manje akanga azoita maronda mumhume aye mukati memhuna ndoko akazonogiswa maronda aine 2 weeks saka izvezvi kutaura kwandiri kuita ndakagara panapa ndine mazukuru wangu anokwanaita 4 chizukuru changu chekupedzisira chandinacho chiri kufunuka miri wese anzi akatanga kuita maronda mumusoro mai wake kuuya kwawakaita kumba kwangu wakauya neuvere hwemota wane mota panapa zvekuti zvasinomira zvakanaka saka riri kudzi 1 muromo wakasvinwa 1 ndowarara uchibuda urwanasi asi riri kunze rinekwanisa kuita muromo 3 saka zvikamu zvese izvozvo zvikamu zvikundiremera kana izwi rakuya richindiudza iko zvinezvi kugara kwandikaita panapa ndadzoka kusvika kunogara apo pasi pakurarama kweupenyu ndingangoti muchidimbu ndohondo yandinayo kana kuti yandakatarisana nayo pamaroto yamataura ndine maroto
anogara achindinetsa ane makore akati kuti. Marota ini ndakarerwa kwamai. Zvandakarerwa kwamai baba wangu inekura wangu anditenda kumusha. Ndichitaura saizvozvo kwakaberekwa mai. Vainditi enda wega kumusha kwenyu. Ndaenda kumusha kwedu. Wekumusha kwedu vainditi iwone Notice. Yaizvi zvikaendiudze kuti ndimani zviri kufamba sei. Hai, chitiudzai kuti ndimani zviri kufamba sei, chiri chanetsa, titaurirana. Mhosva yacho ndei yamunouya muchichemera musodzi kudai? Ndei mhosva yacho? Makaitwa sei? Chenyi? Zvina hamuchemika, titaurirei isu tikubatsiridzei tinzwe. Zvakafamba sei? Taurai tinzwe, shamai muromo tinzwe matama enyu. Enda. Saka Anzeni dzariti munei. Hamba nasi pano pari basi. Panze pagada. Hapo pagada. ndichisvika kumusha Nemunhu anonzi muroje panze apo. kumusha vanditi iwewe wakakurira kune vanhu. Tsoka uye nemuperekedzi. Ndakasvika pekutaurira baba mudiki wababa. Sekuru ndozvandiri upenyu hwangu wandiomera. Waiti wakakurira kupi? Kwakaberekwa mai. Oho. Bekwakaberekwa mai iko zvinezvi. Wane hondo yekundidzinga. Kubva musha kwedu enda kumusha kwedu. Vanondirova. Chinditori muromo. Enda kumusha kwedu. Ndoenda kumusha kwedu ndinodzingwa zve. Saka ndapakati. Asi baba kana wachiuya manje vanotaurira nini kuti wakatsitswa. Shungu dzavo dziri pekuti inini ndidye mari yavo. Kana ndadye mari yavo moyo wavo wosorowa. Hurumende havazivisa. Iwe baba wako zita rawo havarizivi. Havarizivi. Ravo rokubereka ndorisiyo. Rekuhondo ndorandakangama asi amai wangu vanorisiyo. Saka ndavachiriziva kudii kusimudza mata racho. Vanoita zvekunamata zvematare zvokutoti kana kwete matareba. Ndiri kuti iwewe kana uchiziva zita rababa wako iri rekuhondo iri, ukanoritsvagawo kune vanoita zvechingerengere zvenyu izvi kunenge uko, unorishaya here ikoko? ndakamboenda ka1 ndikarishaya asi ivo baba vakazitaura kuti zita iri kunonzi kudii kutsipikwa kana kuti kuchika ndisioti nekuti mari iyi ine ari kutoidya kutaura kwatiri kutakoma. Nekuti pandakaenda kuna sekuru munin'ina wababa ndakavataurira nawe kuti baba vangu inenge zvauri kutaura kuti vari kuda kuti ndidye mari yavo.
wakati hongu kana ukafamba kuenda kupi mari iyoyo yaufoka iwane nokuti mapepa acho ndakafambira kudhara ari mumba umu wachiriwo mumba mawo. Saka na zvino kana kugara kwandikaita panapa inini pache zvangu kunyange nenyama yangu ndakagara kudai ndokuti mari iyi ine munhu ari kuishandisa nokuti baba sekuru avo akazoshaya. Saka pane munhu andiri kufungidzira kuti uyu ndari kudya mari iyoyo kutaura kwandiri kuti ndakagara panapa kudizvo. Munhu yendakazoenda kumba kwake ndichiti zvimwe tichakwanisa kutaura nezvababa asi akakundikana kunyange nekundimhoresa chaiko ndiri kumba make. Kana nasa ndisati ndadzoka asi ndichiya kunoku kumba kwacho ndaitaka kukuziva kuti pasaidi apa kuchitoya kunoku izvozvo wati izvezvi ndichiuya kunoku kumaraini kwekumba kana kuti kumba kwomunin'ina wababa wangu wandiri kufungidzira kuti ndiyari kudya mari yababa wangu iyi kumaraini kwake ndapfuura nako ndiri mumota kwete kuenda pamba chaiko ndichitoya kunoku tangoziva nzvimbo zvekuti kuenda kwandakaita koko nekudzoka handina chandakaziva kuti ndasvika kunzvimbo yakaita sei asi nhasi pandapfuura ndichiya kunoku ndabva ndarangarira kuti nzvimbo indakamboisvika todambudziko riri panapo. Saka iwewe zvamboda kuitika apa pauri apa wakambozviona unozvinzwisisa nezvazvo kakawanda zvii baba vanenge vachida kutaura nyaya dzavo asi vanenge vakavha dzimwe nguva anotombotaura mashoko mari matatu. hatichavaona zvino vanotaura havo embaimbaia vachataura zvaunyaya dzavo asi nhaye muzukuru uri kunditaurira kuti iwewe Matara ndandichitaura kuti hei murume wako akaoma waitozviona chaizvo nokune zvinezvi chero nemazwi enyama tongoti panyama nepamweya achikukuudza zvinhu zvakadai zvimwe zvacho achitotaura nemurume wake ndozopinda zvepaimwe nyaya yange yatisati. Saka vanhu vangani vana vangani vaakadya vacheche vangu inini one kuita vamwe vandinomupomerawo uri munin'ina wake niwe mukoma hameno nevamwe vomukadzi vainaye kuti ndakangonzwa kuti kune mimba dzaibva dzakati wandei asi neni wangu yakusi kuti ndomerera kutoita kutoprofitwana kuti pindo matarise zvino kuudzwa kuti murume wake akaipa so nokuti sevhudzi rangu raakandikera iroro akazototaura akati ukaona munhu anogera umwe munhu bvudzi akarara kureva kuti mushonga wake wanenge achida kushandisa unenge totiti anenge awena. Saka ndikabva ndati inini kana ukatogera inini hauna chaunoita akabva aseka fume mangwana ndo pandikaona ndakagerwa bvudzi rori neremuhapana yakawanzika papera gore iroro ritu racho ndo pandikabva ndazoona bvudzi roro rakatsitswa nedombo mumunda ini ndaitotema magoni edonje pandakaona asi ndakutora ndakangosiya zviripo ipapo ndakangochinja nzvimbo ndasiya mumundemo mushonga wokubaya munhu uyu ndine chivimbo chekuti nokuti pakuparara ukaita musha wangu inini tichiruma shiro musha usati waparara ndaiti ndikanamata iye aibva achitaura zvaaswera achiita zvakaipa zvinoenderana neupenyu hwangu inini so akauya mumwe musi kana kuti mamwe emazuva achiti iwe uri kuzvisero ti sekuru wako sekuru ava mukoma wababa wamai vangu inini so wachiti azivi sekuru wake vari kuti iye murume wangu anga asina kodzero yekuroora inini nekuda kwekuti sekuru ava mukoma wababa mai wangu wanga wakandigadza chikwambo chavo chine ngozi mukati so wachiti zvotochiitirana ndezvekuti inini murume wangu wochiuraya mwanakomana wababa ava kana kuti munin'ina wababa wamai mukoma wababa wamai vangu uyu kana akwanisa kuuraya murume uyu iye wochitora mukadzi uyu ende ndozvakaitika so iye pachake murume wangu aida kuuraya nini zvisiri muzita rasekuru ava asi sekuru ava waida kuti vamuurayire mwana wavo so mwana uyo akafa inini murume wangu akatadza kundiuraya chikonzero chaite nguva yaanosvika kuda kundiuraya inini ndaibva ndanzi ita so saka zvese zvikasvika pekuti ndakakwanisa hangu kubuda ndiri mupenyu pamushapo kusvikira nanhasi ndo nyaya iyi. urumbunzwa here kwandakuudza kuti usanyanya kuchema nezvimba iyi sure
wakapunyuka murufu. Unobvunza wapanda kutaura Mwiri yakasimba dai pasina midzimu namusikana kutaura kunodai tisiniwi sezvadabutsanangurira kuti vaida kuti uite sei parare. Tine chimwe chikamu chakaitika pamba pangu patogara izvezvi 2024 ndikangoti kubva muna 2023 ndakasiyiwa mwamai vari pamba pangu. Saka amai ivavo ndichidzoka inini muna April 2023 iyoyo ndakati ndichitsvaira mumba pakona panenge pakagarira dhofeni ndikanzi tarisai papa ndikaona paine chikamu chetsitwe chachakakura kudai so chakachererwa pakatoiswa kagomba ndokufa ndabvisa ndokufa zvanzi wabvisa apa asi chienda pamusuwo nechepanze pane stubhu yakaiswapo unobvisa futi zviripo izwi raitaura kubva 23 iyo ndikazokwanisa kuzvita gore rakapera muna December muna January reDecember papapo. Saka zvaita saizvozvo ndobva ndapiwa munamato nevamwe mai ndobva ndakusha pamusuwo ipapo enge risandi mande ndobva ndatora badza nandine munin'ina wangu neshamwari yake ndokufa ndatasikana inini zvekubvisa mashura zviye zvatanga sitirongeka kutoita majokisi kudai zvikachinzi nei ndikati pamusuwo apa ndoda kuchera zviripo zvandiri kunzwa izwi riri kunditi ndichere shuwa ndakachera ndakabudisa katombo kanga kakaita kunge zai kanga kakura zvekare kudai so kari kachena kane tumawara twakada kutonge brown. Saka ndokubva ndakanda kubva ndatasikana ndiri kunzi zvekare ndichere futi ipapa pasaidhi pemusuwo apa pane zviripo ndokubva ndabva apa pamusuwo chaipo tichipinda umba ndobva ndachera parutivi. Zvandakaona ipapo nanhasi handisati ndaziva kuti chii uye kuti ndichine kutya kwakazara. Saka ndakachera ndokubva ndachera zipepa bhegi ranga riripo anga akaita kuwirikidzana kucheka kwandikaita zipepa bhegi riye nebadza ndichisumudza kudai kuti ndiri kufoshora ivhu kwakabuda ichi chemusoro handa kuzoti musoro wenyu netumabhonzo twaita kunge twepanapa kunge twei nemazino yepanapa nezvizvi izvi zverushaya neichi chepanapa chachine mazino 2 kwoita nezino 1 rariri paro rega rakareba zvekudai so riri zino 1 nezvimwe handinombozvinzwisisa kuti pati zvinhu izvi zvazvakawanda zvokuti zvaigona kana kuzara kana 25 kg yezvimabhonzo izvozvo. Saka ndakuda kuti ndichinochivhomora chese ndibudise kunze chiplastiki che chakatsvedza kunge derere. Saka miri wangu wese wakaita kunge warwa nemagneti yemagetsi. Saka ukamhanya wese kunopinda musoro ndobva ndanzwa kupera simba ndokubva ndagara pasaidi. Saka ndobva ndatasikana mukona nyaya iri panapa ndakutsvaga kana chero munhu anongopfuura neroti auya atibatsire kuziva nokuona zvinhu izvi ndobva ndangoti potekeseri kuimba yangu ndobva ndawana varume 2 ndakavapenzeredza ndikavakumbira ndikati ndoda kuti mundibatsirewo kuziva zvinhu zvandaona kumba kwanguko. Shuwa varume vakauya ndakavaratidza zvimarangu andazviye havana kutozviziva ndokubva ndakuvatsanangurira zviitiko zvikange zvaitika kuti ndisvike pekudai so ndakabva ndadonha. Kudonha kwandakaita ndakangoona chinhu chebleki chakangokrosa masangu kudai ndobva ndangotenderera ndokudonha kwandakaita handauzoziva kuti pakati apa chii chakaitika. Asi kutanga kumuka kwandakaita ndakatanga kutaura nendimi ndokubva zvapfuura ndakaenderera mberi nekutsanangurira vakomana vai zvichisanganisa nekurarama kwandinoita upenyu hwangu. Saka shamwari yemunin'ina wangu iyoyo ndokubva aenda kudeedza umwe muprofita achisvika ndakati ndimutsanangurire zvekare kubva pekutanga yeupenyu hwangu inini kusvikira napane chikamu ichi. Ndakuchitsanangura chikamu ichi ndakadonha zvekare ndadonha ipapo ndopandikaona kuti ndikange ndaenda zvekuti nzira dzangu dzese dzakadzitira handina chandikazoziva kuti chii chacho kana kunzwa ndanga ndisingachanzwi chino. Saka zvaita saizvozvo ndikamuka ndikaenderera mberi nekutsanangura kuye kwemuprofita wewe ndiye akazopedzisa kubvisa chinhu ichocho. Nazvino kutaura kwandikuita pano handisati ndaziva kuti marangu andaya ndeye chinhu chakaita sei. Zvabva izvozvo pakapera dzinenge 3 weeks kana ndongoti mwedzi ndakatanga kuuraya nyoka dzandakauraya idzi dzanga dziri dzemutoo mumwe chete kana kuti mhando imwe chete asi yekupedzisira iyi yanga ine ruvara rwakada kuita orange kana kuti yellow
saka zvaita saizvozvo ndaidziurayira panzvimbo imwe chete pamusuwo pemba muri nechemukati memba. Saka yandakapedzera kuurayai ndobva ndaidimbura ta mapisi 3 ikaita 2 days mazuva mairi ndaikanda panze ndikati toda kuti iswere nekurara iri papo kuipinza papunishment kuti kana iri yekutumirwa munhu wacho iye ndoda kuti azvione kuti zvaari kuita ari kushandira pasina. Ndichitaura ndiri ndega saizvozvo kubva ipapo ndo yakaita yekupedzisira kuuraya mumba, asi ndakadziverenga dzakakwana kusvika 7 8 handinozokwanisa kuiuraya. Yakafamba nemumadziro memba ndikangoperera mukuiona ndobva yabuda vayaenda. Ndo mararamiro yandiri kuita rimwe dambudziko rimwe nyama. Ndine chikamu chedambudziko remusana, ndine chinhu chinodumbu mangu Izvo ndazvitaura kare. naiva ndandisina kunzwa kuti chikamu Gari. Zvino ambuya munogaripo ke? zvazvinokumba kwangu kugazepo. Kwamaiuraya zvinhu zvenyu zviya? Kugazepo kubva kumurume ndakauraya zvakawanda. Nene Kwandakauraya makabvisa mapfupa. mapfupa ndakabvisa pamba pangu pandiri kugara izvezvi pandinoti pangu inini ndiri 1 Ndepenyu mega ndimakapatsvaka riri ivhu. Kwakusvikosaka nemapfupa aya. Mapfupa iwayo chiri kundinetsa pamapfupa apa ndakaita makore ndisati ndagara pamba. Saka mvura yeti kana yeyere ichipinda mumba nevhu, saka ivhu randakabvisa mumba ndiro ndakarikanda pamusuwo pemba. Saka zvichireva kuti izvi zvinhu izvi zvakazotoiswa apa ka inini ndikanga ndatopedza kuvaka imba ituru mubedzi, ndakanga ndatovaka dzibedzi zvichireva kuti zvakazoiswa inini ndatovaka imba iyi. Ambuya Sekuru ndimba inini matare enyu ose ndandatoputa nawo kare. Ndizvozvo. Nekuti ndandamaziya chii ndikamapedza kare. Chiripo imini maakuchida kupona. Maakuchida kudii? Ambuya mukasashinga kushandirwa, shingai zvochokwadi. Pamwe pano pandoda kuti ndibvunze, muri muprofita? vamwe vanondidaro ndinatsoinzwisisa kuti Hamuzwisisi kuti muri muprofita? Asi vamwe vanhu munogona kuvabatsira. Havazvinzwisisi kuti muprofita. Ngati vasiva havazvinzwisisi kuti iwo muprofita. Vasvika pano havachazvinzwisisi kuti muprofita, asi kwavanenge vari muprofita vauya kwashuma havasi. Vanganyepera ini zvimwe zvese zvinoitika izvi ndazvionawo sei. Vakanga vambondidzidzira chimbiro vakandiudza kuti sekundi kuya kumba kwedu ndenda muzorati vakambondidzidzira chimbiro mbuya iyoyi yakambondaura kuti ndenda muzorati. Saka zvino kana ini ndakubvunza izvi ndiri kubvunza izvi dzangu dzakutotaika kai aiwa dzisi kurasika nokuti ziri kutorasika pano kudambuka chaiko kuenda nebenzi kudai kutaika kuinda nedondo zvokuti ndotanga kuenda kugokwe nchida kuenda kwaMutare ndozobata nzira yekugokwe kwaMutare ndodzoka futi nekumwe iyi ndozoenda kwaMutare. Hazvigoni mwanangu, handigoni kuenda kugokwe chida kunobuda kwaMutare. Uri muprofita chete ndandikuta uri mubatsiri vevanhu iwewe ungada kundinyepera ndiri pano. Zvino zvadakuitwa benzi zvadakuitwa benzi nai wakuru regai ndipupure abva Ndenge mbida kunzi maprofita apinde mumatare. zvebasa rei Mweya. Kubatsira vanhu kubatsira vanhu. ndosaka ndati regai ndipati patsanuro yembishana. Kupatsanura kwandikuda kuita ndekwekuti munoona zvinoita vanhu kana tiri kunzvimbo dzatinogarisana. Kune mumwe munhu wokuti iye kana achiona kuti dambudziko uyu ari kugona kupedza matambudziko aya anokuudza kuti uri muroi. Inini manje pachezvangu hongu wakawandisisa wanouya wachitenda kuti chokwadi
zvezvinhu zvakaita sei zvakapfuura ini pache zvamundozviziva but kakuzengaira aka kazoya kukuti uyo anotiti hausi uya tisu vanhu vacho aiwa ndaedza kupatsanura kuti sei ndazodaro nokuti handichazive chaipo pandimiri ambuya muri muprofita mubatsiri vevanhu chete sekuru vanyepa here aiwa kwete hawana chakanaka darerapere ndatendangu nokuti ipapo ndaitozengaira inini pache zvangu kuti ndizviti ndiri muprofita kuchechi chaiko zvainzi maprofita ese simukai ndasara ndakagara zvangaita zvinizvi wanozoti imi simukai handizvozvo asi isati hatina matikaona tangoona semoirataita tikaona zvese tikakutaura mukazotanga yanyu kutsanangura zvenyu ndatangangotivererawo zvedu sezvo ukatanga kutsanangurirwa zvinhu zvekuwabvanapo hauzovharidziri mumushumo watinyarara asi unomupa nguva yakudini yake emutaura ndo pandazopedzisira ambuya muri muprofita kwete kudingwa chona inoyokomana pane pamwe pandiri kuti iko kuzoya wakapfeka zvitema madimbuya makapfeka zvichena zvakati zvamasiya kuba kwenyu matozvisiya zvinokuba moya mada kufanana nesu tisiye zvedu ini ndakatofanana nemi kudhara kubva 2017 zvikazodii kufanana kwatakatotanga kuita ndekwekuti inini ndakaita dambudziko rekuti ndakarohwa namai vangu namainini wangu kurohwa kwandikaitwa kuti ndakaposa apa ndafa ndikusouth africa saka ndikabva ndati zvekunamata handichada saka ndati zvekunamata handichada imwe yamizhinji yainditeera mumashure iyi ikabva yanyatsondibata zvakanaka yandibata zvakanaka kudaro kunamata kwemumwoyo ndakakunzwa ini pachangu kuchidini kuchidona saka ndotozviti kunamata kwangu ndikange ndisingachanamatiba kubva mumashure vanoda kubatsirwa tichibatsira zvichienda zvakadarovachibatsirwa vanoda kutumburwa vachidini asi nene mwoyo wangu chinzwisisa kuti chaipo pandaibata chaipo kubata kudai handipoba pakatosara kudhara nekuti nhasi tichaona kuti chiri kubatsira vanhu chii mweya wamwari here mudzimu chikwambo ingozi chii aiwa sekuru varipo achandibatsira tinotenda achandibatsira ndo zvandichazoona asi haapari nhasi aiwa zvinonzi yatsika dope yatomwa apunyaira hasha yemasodzi zvichireva kuti inini angu matare andanda kutaura pakutanga ndiwayo hafa akachinja mazosara moitawo nhoroondo dzenyu handingazokuti nyarara ndinozongokuti panguva yekuti uite shungu yekutumbura mota asi ndinenge ndapedza kare ndipandapedzisa ndapandatoti ndangwarira ndapedzai chishungu chabva chishungu zvachabva toita sei nyaya ipere zvakanaka handizvo muri kuda chiraramo chakanaka muri kuda kunakurirwa tsvina dzese idzoro ende futi nekuzorera kwazvinobva kumurizi ngazviende muridzi twese zvingazvipinda hazvo kwei aindoda kukanda nemaoko maishe zvimwe chita kuruwa nebhutsu zvikurumidzi zvaenda yawa imadzimai ita zvavandipo asi ini nangu handisina basa nazvo asi ndikuita zvavandidi zvavanoda ivo pamwoyo pavo tichazozvitaura kuti muri kunyatsoda chipi tichataura handizvo tisapedza ino nguva asi darirabuda zvakanaka tisapedzera vamwe nguva vada kupinda enhasi robhati handirungira. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.